My Houghton Kings. This one up, young Duster. Hey, why you right, Chief Zaya? Mr. DJ, I'm way akazuwa nari nani. Why you say? Mjolo mawan, under what's your? Munu akazochinja kati shoot. Akazochinja mawanero. Akazochinja magopost. Akukuona seusi na basa. Munu akazochinja kati shoot. Akazochinja mawanero. Akazochinja magopost. Akukuona seusi na basa. Munu akazochinja kati shoot. Sometimes nombola utachitaka kupeza siya zina mosa. Mwari vanozviona vanozivara mangwana ngati azvina basa. Sometimes nombola utachitaka kupeza siya zina mosa. Nyarara kuchema wako ariko kumberi. Akazochinja kati shoot. Akazochinja maonero. Akazochinja magopost. Munu akazochinja kati shoot. Akazochinja maonero. Akazochinja magopost. Akukuona seusi na basa. Tokutanga imbofona mazano atafona. Akukusema akugara chikutuka. Zama kumufonera akutotsima phone. Siva atoro ni mungwe. Pati usazvinetse. Mwari baba vanoona ndoziva vanobatsira usazvinetse. Mwari baba vanokuda ende vachakurwira. Akazochinja kati shoot. Akazochinja maonero. Akazochinja magopost. Akukuona seusina basa. Munhu akazochinja kati shoot. Akazochinja maonero. Akazochinja magopost. Hi, my sister. How are you? I hope you're good. Yeah, I know things are hard. Situation is not good. Everything seems not to be working. But trust me, never give up and never stop praying.